Zvino Jesu, then Jesus, akapinda, entered, akagura, and passed no mu Jericho, through Jericho, tarira. Now behold, paimba, there was no murume, a man, wenzi, named Zakeo, Zacchaeus, akanga, who was ari mukuru, a chief, wavateresi, tax collector, akanga, and he was akafuma, rich, akatsvaka, and he sought kuona, to see Jesu, who Jesus kuti ndiani was. Asi, but akanga could not asingagoni, because no kuda of the crowd, kwechaunga, no kuti for akanga, he was ari muduku, pamusoro, stacho, akamanya, so he ran, beri, akakwira, and climbed mumusikamore, up into a sycamore kuti amuone tree to see him. Jesu Jesus pakapfura was about to pass. ipapo akati and said, Zakeo, Zacchaeus, kurumidza, make haste, uburuke, and come down, nokuti nhasi, for today ndinofanira, I must kugara, stay paimba yako, at your house. akakurumidza, So he made haste akaburuka, and came down, akamugamuchira, nomufaro, joyfully. saka masikati ano, So this afternoon, kana Jesu, if Jesus achipfura, passes by, ndinofanira.